Misalnya kalau contohnya Nabi Musa, Yebo, madoda tauya kuti tipedzise nyaya yedu handizvo ndizvoka namitambara. I think last time takapedzisira nyaya yedu yekupa kuti mimi muruka uri pamombe 10 handizvo mukasiya 6 pakasara 4 saka maya ne4 hadzigadziriswa hadzigadzigadziriswa ngadziuya padzidzori mombe dzacho dziri kumbonzi mombe yacho iri kumbonzi mari vandirihandisaka vano 1.2 zviitwe toitatigaga handizveriva saka ichi chikamu chapera kaisi kwenyu zvine avava zvakataurwa nemunhu zvakataurwa nadeceased spirit yake zvapo mapiwa imweniwo izvozvo zvaitwa mabhadhara. Saka takuda kuita sei? Pane ane chimwe here chaanoda kutaura kuenda mberi kana kuti mune zvautoziva kwenyu hanyu zvatopera? Pane vangada inini zvandingataura ndezvekuti inini pandakabva mumbozvitaurwa mombe 10 kana dzichinge dzavapo ndozvandomukoteredza and kana dzavapo kuti tichangoita sezvatakasiyira paya kuti taingomuka mudzo zvinhu tomuratidza zvinhu zvake kuti ndizvo zviripo izvo. nanti Latina last time. Asi vakuda havo kubhadhara mombe kana kuti havasi kuda vari kuda here kana handadzivi kana kuti imweni wacho muri kuda here? Mombe vari kuda kubhadhara. Uchitaura nemiriwo mukuru wakuru wacho wakati mombe ndinobhadhara dzemukwashi tinoshanda kuti tiupe mombe dzake iro gore rimwe. Aide vachizo havana kutorawo namba dzemupurisa wamambo kana sekretari ade vakachizofona kuti akadimbikana mumusari mabvunga munotaurira dare
unosimudza maoko zvamawana madai amadzangu hadzisi kuuya vari kurwara ndisati mabvunzwa ini munenge ndichiziva kuti vanofanira kunge vari kukunda nokuti mune pamwe kubatwawo nenyaya iyi saka hama dzenyu dzinofanira kunge dziripo pakuitwa kwazviri kuitwa saka sekunge dziri kubuda mujoka. Okay. Zvaisara dziri 1,500. Ndizvo. Sitengesunga nasuku. So it's 2007. Right? Ndizvo here vana chikuguru sekutaura kwatakaita izvo zvine zvakataurwa zvacho sitongoti totodara teitoti ndizvo because prize yatakaisa pamato dzanga dziripo ndiyo yakabudisa mari nokukura kwadzanga dzakaita tongoti ndizvo Witness one, witness. How many witnesses are here? We are all she has to be witnesses in this. tisakaitire kukuru kutamba mari ine nyaya yaduse data mambuya avagara haisi ndezi kuzvati mune inosuti hamutombo ikwanisi kuitaura asi tinenge tichotaka zvimwe zvichiti zvaakaita kuti mama une zvaakaita mune mudare pamberi pamambo akapara mhosva namai venyu havakapara mhosva vari tu pamwiza maoko kaviri pamwiza maoko akasimuka akadini vakasimuka mambo vakasika pachigara pachika vakaenda for good mambo vakasara vachikontinya kuti pakaita nyaya yenyu iyo vaenda nyaya yakanga yakakonzesa izvo yanga iri yekuti mambo vari kuitirei kuti imini mauriro amaita munge muripo ndo zvakasimudza hasha nekuitika kuchiitiko chakaitika icho panga pane chakashata here chakaitwa namambo pazvinhu zvese izvo kuti imimi munofanira munge muripo inini tikuona pangu hapana kana chakamboshata saka uyo akapara mhosva mwana wenyu avo mai vakapara mhosva vari tu ende vakazviita twice muno mudhata nekunga kana kanga vari muno vanokupai umbowo hwekuti zvakaitika Ndiwo vari muno, ndiwo vane nyaya yacho, ndiwo vacho hapana nyaya inoyaisina vanhu vakanga ari kugozi munhu umwe naumwe paari anga achikaona kuti nyaya iyoyo yapera sei yazopedzwa zvazoperera pati saka ivavo nyaya dzavo dzavakaita idzodzo its contempt of court vakazviona nayo saka normally isusu toti munhu apara mhosva nobhadhara mbudzi mai mbudzi uyu mbudzi first offense second offense mbudzi saka mai vane mbudzi mbiri mufana ane mbudzi mbiri saka nyaya yachona dzikubva tiri nhasi nyaya yakakonzeresa izvozvo inyaya yekuti tati tigadzirisa nyaya sekutsanangura kwaita sambura vakanga vauya vachitaura kuti ndini baba ndini mai uyu achiti ndini baba unozvitaura here nhasi kutaurira avava kuti ndini baba Ndina anamboti ndimwana wachikukuza handisi baba.
mira hautausikausikawa iwewe vakauya mai vako iwewe isusu tisiti zvokuda ana chikukuza ana baba wakati ana baba andaziva anaonichengeta handina ana baba ndiri ndinomirira nyaya dzacho amai akati vanomirira mai ava achitoti iye hatoripo ndiye chikukuza vacho vaitaura vanhu vese vachinzwa muno mudaro ma wakati hauna ana baba kumberi kwako kuti hauna ana baba kumberi kwako ndokuti hauna anondichengeta yakachengetwa ndimbuya anobereka ukachizosimuka ukaenda imwe mbudzi yorudike ukachizosimuka ukaenda munhu akanga ari kutaura izvezvo ka ndimambo anova ndiyo anga achikubatsirai panyaya yenyu kusvika payari izvozvo ndo wakasimudze makochi ini nditori sabhuku wawo handitori nakaba I don't have that capacity yekutaura namambo ndakamira iwo akagara pasi nditori sabhuku ka handitori capacity iyona iwo utoriwo iyo just neordinary person wakusimuka mambo vakagara munhu akagadzwa napuresident pabasa iro zvawakaita zvangu vanongoti puresident ari kutaura ari paplatform wobva watongomwaza mumakobva ende wechewa wakaita wakakanganisa iye kutaura waari kuita ari kutaura zvakanaka takabvunza isusu kuti imini mbuya mauya imu tazvinzwa zvenyu kuti mauya mubaba akati ndiye baba wacho ndiye atora ari chikukuza ozavarana vakati hatichaderi kuswera kuti taure izvozvo zvakawanda ngekuti weda tikazvidelibharetaonkana kuti sei the answer remains the same kuti makazviita kaviri munobhadhara mbudzi mbiri munobhadhara mbudzi mbiri hatisi kutaura zvinhu zvichada kuitika tinotaura zvinhu zvakatoitika imi makazviita chakaitika ndechoti zvakaitika munoziva kuti muri pari ndo panonakidza mhosva mhosva inozokutaura kuti mhosva wabatwa uri kutoipara kana kuti wakatoipara ubva wataura kuti zvawakaita izvozvo nhasi tauya kutsikusunga kuti uende kujeri unozozviziva kuti zvinhu izvi zvinoendesa mujeri wave mujeri kwacho ndokuti uzonyatsoritsanangura zvakakwana jeri kana wabuda uri mupenyu unoita zvinhu zvaunoziva nevanhu uchidzidziswa uchikura usadai kuvanhu vakuru usadai munzvimbo dzakadai kana muklasi iwo ndozvaunoenda kuita unongoruda kuona kuti chii chandiri kumborambidzirwa kuda kuona mukati macho orati mune mbudzi mbiri mukati macho mbudzi dzinoda kutoti dzitobhadharwa izvozvo izvo bcause tiri kutoita nyaya yenyu zviro izvi zvakatoitika tiri kuita nyaya yenyu I am happy kuti tichikukuza zahiye and everyone is there aripo pakaitika nyaya iyoyo vari kutozviziva vanhu ivavo ende havasi kuramba chanaka ndechekuti isusu manje matare edu ecriminal courts nana-civil courts we target the culprits or individuals or respondents vari targeted inewo isusu kuro mukastomari manje isusu ka mwana akanga apara mhosva tinoona kuti mwana wani tinobata totigadzinza kamusha kaeria kacho kuti mhosva yatopariwa kwenyu imimi ndimi mune mwana wangu wenyu nemukadzi wangu wenyu asi pamakaita nyaya yakauya kuno kudare tichiita imuzvosvika takudeidza yakachikukuza pakapariwa mhosva tiri muprocess yekusvitsai pemuri nhasi petasvika pekuti nyaya dzenyu dzikapedza pakapariwa mhosva dzinoda kubhadharwa mbudzi mbiri ndini baba yes pamusoro chitani zvinhu zvinonzika izvozvo okunga semwana wataura kushuwa pakataura kana vachitaura ivo havazivi kuti zvavari kutaura okundopara mhosva zvavakaita izvozvo imhosva matare mazhinji
wasoma kupamberi pachii wasenzana nacho chikunda chii kutori mhosva akwamudo zvisingaiti zvisingazivi hangu kuti mwana abvura mama waniziva here nyaya yekuti muri kunzi makaipara mhosva inini afunga mwana Handitaurai nani? toita seimwe baba zvinoziva ongokoroketi mai kuti vandangopedzana bhozi ndimi baba vacho ndikamubvisa nyaya iri apa ndoti munhu matoinzwa inyaya yekuti tsana baba vatingeitanga kuti isusu ndakutorai mhosva yakaitwa tiri kubatsirai that really matters yangaiti ende tiri kurwa hondo yekuti nhasi munge muri pana takabva paparwa mhosva tikatoshaudwa ipapa ana rabisi vati genda weanhu achibuda kusvika kutara shiri dzakabhururuka kwenuvaaaava zvezve udimti akakwira vana kuzotobhandara vari mungo wavo kunaita zototarisa one vachingowavo zvakadaro vachibva vazodzoka futi seri kwacho pati 2 vangoita futi semota sopera havanombosiyanisa exactly vakatodzoka vachiti this time turakuenda kwavapedzera ende takapedzerwa saka isusu takazoenda kunoona kuti isimba kawiri kurwa nemukadzi wemurume asipo mirai timirire murume wacho tozorovana naye nemurume wacho kawani roita dziwo rimwe kana mapurisa rondozovaiti 10 iro kakaiusi auda kuenda kukoti yakora chi saka naindoti kanga tipedze titoitaizvozvinombera musoro changamiro kana tichiti sikute zvedu pane zvinhu zvipakana chena otherwise informataura inosha totoibvuna tichatomuritwa zvinhu akutambiswa zvinhu zvake tichatireva kuti mukumbire pake tikwanisa kubatira chii kutambidzwa ndokudaaidotambidzwe zvinodobveo engagara aziva kuti pakugova wangu pabvei mwana akabara mhosvaayama acho futi tovatatomatura kuno kugaga 8 yobva imimi mochizoita medzitani dzao -8 mhosva dzawani varipa munoziva zvimwe zvacho kuita vana nemadzimai anoshanda zvinorerutsa muri kuona vatori nemari dzavo dziri kubuda ngavazvibhadharire mhosva dzavo next time vachadzidza kuti vari panzvimbo woziva kuti panoitwa sei panoitwa sei hauendi kunobata mukadzi wemunhu kana magaro kwazoti wazoti murume wacho iwo unobata mukadzi wangu wacho sori ndasingazivi wakaroorwa unotanga wabvunza kuti makaroorwa here iye kuti nhandina kuenderera hako mberi apeno zvinonga wapfunga kuti kwete kuti wazozi nemunhu iwe ibva pane mukadzi wangu wati asori oza sori uya pane paanoshanda nepamwe pekuti haazoshanda bcause hauzoda wamubvudza vanhu ava wese mudzimai nemwana wenyu wakakurira kuno kumusatsika ndokwadzakatozara am surprised kuti kune vanhu vanotoerita kutonge vanhu vatori mabhoni location vaya isu tisi titori mabhoni acho vadiswa tisi mabhoni atisi bhoni runyazi bhoni kwese tobharanzisa asi tsika hauitiba kana baba kana mukoma kana sisi munhu mukuru wauri regardless of capacity unofanirwa kunga uchimurespect ndotsika dzatakangokura tinadzo but mwana wako uzosvika pakusai respect yamamboka unenge wauda anzi kumbosvasvangwa swasvanga saka ndombi saka
isusu tinenge takutoita madidactions takutonyora kuno aupa mabharanza uyu parikubviswa $80 avo parikubviswa $80, 2 contempt of court in 2 counts contempt of court. Zvimwe zvese hazvinazvo handikazivi baba ndimune mauda uendewa aidivi I was that I paid that advice for good 3 months or whatever. Vakabreakdown kacho because hatidi vanhu vanoti vasvika kumba voda kutanga kuitiswa ngezi vanoda kubudisa kapepa ikako karotaura total yemari totaura kuti iwo zita rako iwo yonyorwa nemari yako aonyorwa nemari yako kuzi idzi vatopuhwa in advance tatobhadharwa kudai. Hatichina mhosva natsangamiri wakatiitira nyaya yedu kubva kwekutanga ikasvika haisapera here ana mutambari hatisana hatoda kutenga mwari aperi munoti kudini tingati nyaya tikafamba tichisvika petasvika pa hatingati here okay chikamu tingati chekutanga inyariwo but we've won the battle, the first battle. I know kuti pane zvinenge zvauda kuzodini asi pahombe pacho ndopatiri nhasi ndopapera pacho ndopatapedza uku kwese kuti akungoita zvinhu zvekungoti zvinhu zviri zvichizongoteramira homework yavo avo ana chikukuza yekuti ivo mombe dzavo varipirwa 10 vaanadzo vakuenda nadzo kumusha kwavo pachikuva vodaidzana ava vauya havasivo vachikukuza ana chikukuza rwacho tumadhana tune nharo majero etetwetusikatoti nonsense iyeyo arusvotono homework yatopinda kunoidiki pane achabatana nemadhara anozofambisa dzacho kuti zvinhu zviteramiro vaita ava vachatitaurira kuti right isusu zviro zvedu kuno takagadzisa zvakagera kudai toronga another date ramunouya naivo vouya poitwa confirmation yekuti everything has been done and said kuti mutambara zviro zvemakaita zvakafamba zvakanaka kwachikukuza zvakatambirwa zvakanaka ngozi yanga ichinetsa mumusha pasisini zvinobuda manje anofemuka manje mabazva aperi mune maitire vaida kuita ndikuona misoro yacho kamuruda ndakungoti muchana tsode hamusora ndinofunga ndiko kwacho kwetiri kutaura kuti vana chikukuza vanenge vachida kuti vatisete ezvezvo imimi muno requesta because in this matter manje it's like someone who is pursuing a sort of an appeal in court. If you go to court for an appeal against sentence and conviction of remand, uri mukati unobva waburiswa kunze wobva wazichenda wogadzisa nyaya dzako nemaloya ako wozouya kuno kuti chizopedzera nyaya kuti iwo hauchadzokera ikoko hautsvaga tumaboys mutonazi tunoziya jargon dzelo zvova zvagurwa zvodaidai wobva wabvisirwa pepa rako rere rohwa raenda pasaiti mazuva anaya dhoketari rasvi bhozi rine senior nani saka hamungandogara 6-7-8 months oye hamunoona mapurisa adini bhozi harino nyaya yese inoperera mukoti saka ukaita appeal against conviction and sentence iwe ndo uchaita pisiwa mata yako from outside uchitoiunza kukoti uchitoisa madheti dziri ndikubuya nyaya yangu yaikuda kuti ipere nyaya yangu yakuda umbomwa ndava nawo ndiro ukaregedza dara ari kudeedze baiyo wazvuzwa asi unazoti nyaya yako haina kudini saka imimi what I'm saying here ava mawaripira vana chikukuza vakuenda nemombe dzavo vonoita zvavanoita zvavanoziva kuti vanofanira kuita handivaudziri umwe naumwe nzvimbo dzimwe nadzimwe dzine maitirwo anoitwa zvinhu vanonoita chivanhu chavo vaita chivanhu chavo vachikumungirira ulepati kuti onai tinana mutambara tanga tiine makore akati zvinhu zvisi kufamba zvakanaka paine ngozi yanga irichi
ngairipo takazotaura mweya wakabuda ukatadzukura kwembizangu gumisa kaisusu mombe dziya ndapiwa tinadzo ndedzvezekupano vanorara hope dzavanorara mangwana vanofuma right nyaya yangaida zviro zvotodii zvotofana imimi ndimi munozopesiwa manje hatichazivi kuti vana chibukuza chi vanhu vakadini vakaita here bhozi pane wafa asi hei masvira aita hatina kwanzwisisa saka taida kuti tidzoke tidai taitisingandedi kusvika pakuti pane vadai asi between during the course of whatever you are free mapo time embo time I don't know what embo time is but maybe 2-3 months huh? I don't know 2 months sitemanamba yaona kuti tizotaura tombotaurana navo kuti vati kutitekekasha noti zuva matonga no it's okay fine ngamboitira kuti mimi musabva maitisiwo zviro zvekutodzi chimbichimbi kwatozviya matoita here mapedza here kuti patopedza mune mafambisiro amune muzidzodini I don't know wana pana alichekutaura Otherwise, material yanga yakaitwa mhepo inofanira kuti ichienda nemhepo yacho kana kuti tapedzi I don't know between you two people petasvika apa nhasi apa zvekuti avakupo pane zvamaingada kuzwa here about today maunzabarikana kuti both parties pane ungade kuti tiite kuti pamwe iye vachizonga vachizvizoti zvakadini kana kuti moti zombodai hadono ipapo ishena kandichitaura kuti ipapo panotanga ndataura paya kuti kana zvichinge mari dzabviswa saizvozvo zvichoti mumbe dzatouya sesa takatanga tichiita pakutanga kuti takati taona mumbe dzauya takaita kuti tibate midzimu yetu dzati mambe dziuoni saka nanhasizve tine chige chatakanga tapiwa kuti navo mudzimu itaura kuti pamumbe kana dzauya tinopa mai ava wani saka pandapataita kuti kana tikamubatazve tomuratidza kuti mari yaya yauya iyi mombe dziya dzauya saka taapapi todii neungwa mutambara kuti tofamba sei navo pakanaka ipapo asi mabhadharirwo anozwe unode kubatsira basa kubhadharwa sei undobhadhare mabhadharire time ekusaimubhadhara ari kuti aya munhu waibhaka mweya wafunganya tisu ana mutambara taimubhadhara hino izvozvi zvipauda kukonfirmwa kuti zvinhu zvafamba zvakanaka here kudai tisu here tinondoramba tichindobhadhara kana kuti tochididza
Alright. Apa pamulimitoro mudari uri kuti paida kuti kana akabatwa muchinasa kuzwa kuti zvapera here zvafungana then nedakara kirapera then kubva ipopo kuenda mberi tochizviona kuti zvakamira sei handizvo nete yanga yatingati papera ngetenchiko pandine imwe nyaya yekuti andana sekuru apa haana kuuya vane chikamu chaipa mudayaibhadhara ndazva mudzimai wedu uchiti hanzi anobhadhara akati anobhadhara saka anobhadharira kupi ana sekuru vanobhadhara ii pane mombe dzavanhatu dziya because vakanga vakazi mombe nhatu kana sekuru saka mutambara ndiyo akabva angoti kuti zvitisunungukire ngatibva tangodzibvisa asi ana sekuru vachazonza mombe dzedu nhatu kudzora pana mutambara kumukwamba saka chii muribvunza kuti aya ari kubvunza kuti mombe idzodzo ana sekuru anogona kubhadhara kuno kudarere kana kuti kwetiri ndio chada kuzwa idzo zvazvenizvi aizvo zvazvenyu nana sekuru kuti vazoramba vana sekuru unovasungisa aine chikwereti chemombe ngani nhatu muchiti justify kuti vegeruhiwere anadaisa taura naino bango ana sekuru nemini vazoramba mavasungisa yes pamusoro mambo zvotoredati for some reason for the two families mombe ngadzisvikire kwamambo vana sekuru ngadzisvikire kwamambo murume uti panozoona vanozvi sinzi dzagara dzichitoreza orit kuti dzatovasamona dzikanga isusu paitwa isusu manje dzoita kuita sei manje isusu tagara takawanyoresa pakanyorwa last time yanga isiri samoniba yanga iri sapina pakatorwa 3 months kuti vanochabhadhara within 3 months manotsi maminutes zvokuti vanobhadhara within 3 months zviripo hatisi kuzviramba but what I'm saying is imwemewa isusu tinenge tichifanira kunga tiine nyaya inoanoimiririra against them kuti titi isusu kumunhu iwo wakaziwo nesvikiro bhadhara mombe after 3 months saka 3 months dzakwana usati waudza isusu hatigoni kudaro but ndo madara aya anozaa neudyira takaubvudza chikwereti chesvikiro isu hatikwani ikoko idini 3 months dzenzanini dzakwana munouya changabiri takauya nenyaya yedu yeya tikataura zvakadhara mukacheka mumaminitsi menyu mane makanzana sekuru wadini wabhadhare mombe 9 nhatu but isusu takati senguva iri kumhanya isusu takasarira takufanira kutounganidza yedu 10 dzacho ana sekuru vozotipa saka inini just as good as 3 months dzakandotaurwa idzodzo ndo dzemuri kungoadii kuti dzemuri kuapa until dzalapsa 3 months then dzalapsa come back to us present your case avanhu ndo zvavakaita inenge contempt of court futi tinotanga kwarowa mbudzi ipopa kuti tisati taiita because zvinhu zvakataurwa mudare munhu ivo vakacomply vakaresponda vakazotadza kucomply saka ukasaya kutadza kuteedza mutemo wenyaya yakaitirwa mudare zvinhu zvakataurwa ivo vakabvumaka saka isusu toita kwachasunga kubva ipapo but izvozvi hatina nyaya nawo imini kusvika 3 months dzadii dzakwana moya kuvangara kuti mambo 3 months dzadai
ere kuzvipanyaidzwa pakati petirakanyorwa pa3 months tizogonawo kuverenga kuti 3 months haichazozvizivi dzatangira last got it date. Last wamwedzi 15. That 2 weeks. That was it. Takapedzisira last court date yanga iri 15. Murudo warapo wakapedzisira. Murudo warapo wakapedzisira pakabuda it is the previous court. Last So one ndo yakabuda nyaya iyo yekuti ava ndini the next week yacho ndobe mwakabva mwauya nemombe mwaisa nedzana se saka musi wawani saka wamwedzi saka mwedzi nhasi watoo mwedzi saka basa remiri pakashayika chinoitika kuti 2 months tinongozvicheka tondomubata nemuzvi kuti tinoendere within 3 months anotaura kuti ngezvemurisvikire ora amwana anonyeperonga akapusa kusvika wamuconfront saka maamuri kuti todini zvomozwa kuti fungai ari kuti kudii moita sei imimiwo mune nyaya yedhora nemwaidozwa kuti dhora racho runoita sei unotaurwa harindokuakati handisi unodada kuti mugare naro imimi wacho kuti titore nemaanza ake ngatibva tangoita maanza acho nditisina ngatizwe ndiye saka ibvai kumaanza mukutsvagei kuanza uyai kuvesen pepa saka it's okay saka imimi mukuona nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti mune makono kuti advise munhu wacho anenge abatsira kuti motoonawo mune matoita hapo hapo both parties you need the answers one way or the other you need, and you need to know how to go about it. Even you want to do what to do about your dollar. Handi zvinhu zvinodhura zvinonyanya but at least munenge maane guideline yekuti mutoziva kuti zvinhu zvinodai umimiwo munamauziva mucharamba mwakandozipakatirawo muindine mokudhora undobva ataura kuti apaita vele tiite zviro zvito zvone nhasina zvoita zvatopedza unless kuti muri kuti apenyu tavanga zvinhu kupedza asi vana anodawo kubatsira munzi kuda kuifuwadi andunotomoti tikateno mutoriso tikakona kudzaitikabvumira tikapedza saka inenge muda kuindira mari. You have to know where do we go from here. Simple. I am Tuende.